VP Constantino Chiwenga oshuka voruzhinji onyatsoratidza kuti VP Constantino Chiwenga ndiye munhu wevanhu, ende panguva ine akanyatsoratidza nyika yese yeZimbabwe kuti ndiye munhu anokwanisa kupa or kudoneta kana kuhelpa vanotambura asingambodi public applause kana kuda kuratidzira kuti aiwa azobatsira nhingi. Ndisatapinda mashoko nemapictures anyazobuda pachena kuti VP Constantino Chiwenga panguva inoyi he must receive my blessings from the Almighty. Nokuda kwezvaanoita, don't forget to subscribe or like on the bell icon. Kana patona kuti someone posted on social media mapictures amurikuona VP Constantino Chiwenga vamurikuona vakabata a brown envelope vachinopa a photographer anoonekwa kuti he was a journalist akanga ari muwheelchair. Panguva ino he made a post achiposta mapictures okudanyira achiti at Mine Intra 2026 VP Chiwenga he didn't send in aid. He personally walked up to a disabled photojournalist and placed a brown envelope directly into his hands. No encourage, just a general stooping to lift a brother. In quotes, whoever is kind to the poor lends to the Lord, and he will reward them for what they have done. Proverbs 19:17. It is more blessed to give than to receive. Acts 20:35. This is divine leadership in action. A leader who touches lives with his own hands is a leader anointed by God. Domashoko anobuda itoko panguva ino unokwanzi VP Constantino Chiwenga the act yaakaita, it was an act of kindness. Asingambodi applause kana kuchirirwa nevanhu kana kuti sei, but he just went himself akanosvika akangomupa. We do not know kuti in the envelope manga munei, let's say manga mune mari, we do not know kuti how much. Panguva ino he has challenged the so-called influencers or mbingas dzinoonekwa kunzi dzinoita zvekupa nekubatsira veruzhinji, but vane goal yekuita kuti vave nemukurumbira, but panguva ino generally vazviramba. Pinda comment section medu dzofungira enyu matodi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, pachinotonda bell icon.